Right, baba makadini. Tiripo madeni. Tiri nani? Alright, muri weZimbabwe ngada uzoti baba munonzani uye akambopatiri ndepapi. Vadzingwa PaKoala inonzi Francis Kenenya Maso. Alright. Alright, so tiri kuona muri panapa paKoala panze dzimhuri. Mungada uzoti chii chaitika mukati mamanga muchigara? Mukati magara mini ndakashandira kambani inonzi Fort Conge. Alright. Ndio vatasiwa nevari mutiripa pa 2002. Alright. Tichigara mubhati kazvingoona panguyo tsamba dziri kutaura kuti kudai within 3 days. Alright. 3 days hadzambokwana kuti 2 days ndose vatakatonawo vemetenzo kuti vauya nemoto vachotakura vanhu vachikanda. Kuzvinezvi property yese iri apa hapasina chinhu zvaita kukandwa zvichipwanyika. So pane mafamilies mangani ari panapa aka 15 family. Hey. Saka ese family 15 aripo. Varipo. Mungave neidea kuti pane vakuru vangani nevanhu vadiki vangani? Handine baba. Alright. So vakakuritsai apa tsamba iyi yaibva kupi? Yaibva ku inonzi vemakota. High Court. Alright. Ndosaka eviction yakabva ku High Court. Alright. So plan yaminayo inga vari iri yei Panama. Mvura iri kuuya. Mvura iri kuuya zveshuwa. Isu plan yatinayo ka ndekuti vanhu vabatsirika, vamwe havana zvekubata. Saka kuti kana pane vanhu vanokwanisa kubatsira vabatsire mhuri dzibe vapi. Alright. Varipo vanodawo kana unogara kumishando kana kuti pawaniwa munhu aende baba hapana angazviramba. Alright. Ndinotenda kuti muchawana rubatsiro kubva kuruzhinji rweZimbabwe. Maita basi. Aiwa, totenda.